fonera ikaposto kaika kuzvitake ZANU-PF mukaudza kuti yakunoku zvatotanga muri yeZimbabwe ndiri kusangana nenyaya dziri kuitika panapa ende dziri kundirwadza ende handife ndakasekerera zvinhu zvakadaro ndopononzwa kamunhu kachiuya panapa kachitaura hanzi itai neutral situation yakadai so kana watosvika uchiziva kuti unodedzerawo kuti pasi neZANU kunge zvandogara nchiita panapa tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane chii chakadaro ichocho right ndasangana nevidhio rakuda tagwirei achitaura iye nemuromo wake kuti iye akarwara anoda kunorapwa kuna naAbidhabi kuna nani ozonodii vachitoorganizirwa nemapresident akati ndakambopotsa ndatomborohwa necovid ndapotsa ndafa nayo ndobva ndakurosa kuenda kwakati ndikazonorapwa ndikazononamatirwa namakandiwa ndobva taura kuti zvinhu izvozvo mai manje apa ndanga ndiri kurwara nemudumbu ndobva ndanoiswa muchipatara changu chake chaakatanga chaakavhura chachiya andobva ndanoiswa imomo andaiswa muchipatara chocho makandiwa ndokuuya ndobva amira 2 hours achimira anzi vanhu tichidhibheta kuti ndiani kopasta kuti apinde aregedze kupinda ndobva after 2 hours ndobva azobvumidzwa kuti apinda pa 2 hours idzodzo akamirira kuti angopinda angomunamatira angomubata dumbo bva atodzokera kuenda kumba kwake handiti chiri kunyanya ndibata ndechekuti mafollowers anoenda kuchechi kwamakandiwewo akambokumirira 2 hours here makandiwewo kuti akunamatirewo iwopo unosvika uenda kuchechi ikokoko unongosvika obva wanzi kuti iwo ndoungatomira dzimwe 5 days wakamirira mheno unonzi chimwe chichimba chaakanoisa chicho life what haven ikokoko unonomirira kana 5 days uri koko chinzi garira ikoko muchinamata iye anozongoya 1 day chete obva angokubatanidza imese but atonde mwanhu wanoenda nomiririra then umwe munhu ondudza kuti ayo guys itai neutral pachipa zvinhu zvakadai so situation zvinhu zvakamira kudai so ini handina problem ndaonanda kumachechi ikoko because chawakaenda kuchechi ikoko wakanobatsirwa ende handisi kumboti haunamatiro zvichipora but tiri kuti time neutral hakuna saka varombo vachaita sei varombo vacho vachanamatirwa nani vachateerwa nani kudzimba dzavo because imagine kuti uyo atodhiraivha mota yake kubva kumba kwake akarova mota obva asvika kutoita patience dzekumirira munhu iyeye amumirira obva azomunamatira hanzi kuva diki munhu atopora akatokwira ndigirikini ndakakwira first class iye anokwirawo first class ndikandikirina kuda kuti iyo zviri kutoputisa pachena kuti tatomujoinisa takutomitira everything yaanoda nekuti tisanotipa special time yekuti namatira kana tinge tarwara onzwa umwe munhu ati aiwa guys mimi try to be neutral kuti ndigirikine ngaavhure yake ndigirikine aite neutral ikoko ende atori nawo mafacebook page ngavadedze maguest ikoko vaite neutral ikoko atisekerere zvinhu zvakadaro imagine akumanaka pane zvimwe zvinhu zvokuti munomboti kuti chinonzi kulendi chinotaurisa ichi chikulendi ichi chinongomuka kuseni chakangotsamwa takuti tanga vamwe vanhu vari ameno vari toxic vamwe vanhu vari bita vari chichi muno muchida kuti tinyatsoita sei kuda kuti kwadza nebp munyika isusu tinomirira kuti munhu anhingirikire necrowd yese aya umwe munhu akanorwara anonorapwa kunze on top of that chake chipatara tori nacho anotonoenda kunana Dubai kunana kwese uko kana achinge arwara unotsvaka paresource special kuti anga achirapwa then achidzoka kunoko obva atiudza kuti zvinhu zvakanaka guys pamberi nanga agwapa chichi pakudii kwacho pakuita sei I don't think kuti a normal supporter, a normal Zimbabwean asina zvimwe zviri kumunetsa mupfungwa dzake, asina chimwe chinhu chaari kutaimira, asina chimwe chinhu chaari kuningirikana, achiri kumira achiti ari kuda kuti ari kuda kusapota ZANU-PF. I don't think so. Unless wakabrainwash, wakatongokura, wakatonzi inonzi chi avava anakusaziva kufa vava. Ukuti hauna kana chaunongo chitomboziva kana life kana chi. That's why you know most of the people akatonzi atiza ambo shanyawo kungokrosawo kuenda kune dzimwe nyika kuti anzi ari kuenda kunoona zvinhu zviri kuitika the life iri kurarama ikoko haachadzoka achida kunzwa nyaya yeZANU-PF. Why zvichidaro? Is because anenge azoona chinonzi life chi ikoko akaona kuti aiwa ari kutogona ari kudai so because hauna chimwe chinhu chawakamboona chiri better. Imagine kuti if you go to South Africa right now ma interchange yamwe watosvika up to 400 ma interchange, but in Zimbabwe people are celebrating one ndo first ever ma interchange atone more than I don't know kuti makore mangani zvakataka kudara ZANU-PF 45 years some plus iri chitonga hapana akambofunga zvokuti tinoita zvenhigirikinizo nhasi ndo pavari kuita hwani iroro muri kutonzi you guys must be grateful for that and over atora kana chizita ongobayirira chizita ipapapo chizita chekuti in Spanish chinongoreva kuti nonsense. What's that? Aiwa guys mimi try to be nigirikini vakomanaka muri kusatache magetsi kuno kwamuri kutotambira kuno atiterere atitedzere musave muda unotida kuti believisa nezvinhu zvamunenge muchitaura isu musoro takatooma
tisekerere zvoka ndingasekerera inini muchitaura kuti imimi mune vanhu vekuti iye akarwara ari kuenda kuAbu Dhabi iwe wakambokuenda imimi utoti ukatorwara unotaradza kana unorapwa panyika iri pasaidi newe hama dzako ngani dzikurwara dzichitopera kufa iwewe. Situation, let's talk about the situation iri muzvipatara chete zvipatara ngataure nezviri chinhu chiri muchipatara muri kuitika chii muchipatara nezuro kupara ikoko kwadzima uko kudzima kuti rima parinyatwo kuita rima handisi kutaura zvinhu zvemunhikirikini handisi kungotaura zvinhu zvekutaura zvitinge zvisipo mumune rima parinyatwo vari kutotarisa kuti kochii kuite kuti ndo mamwe marooms emukati macho adzima chii chakada nai wakumana induzvati sitotoziva kazhinji zvigananda zvacho nai zvigananda zvikuda parushaya chigananda chinopuwa project here kungononamirira masola parinyatwa pacho muri kubaba tichimbobai muchigadzira futi nenyika yacho zvinai amukoshese health yevanhu because munoda kuti mutoziva kuti vanhu vari kutokunetsai vanhu havasi kunakirwa nemi saka munhu hamene kuti munoda kutoita kuwipa generations acho aripo here muzodii vanhu kunamatai ndo vanozonga vachirarama because ningiri nazo dai so muri kukapture kupinda kumachechi mozodai and I was shocked man ndichiudzwa panapa nini nemunhu warudzi nini ndiri pastor nini ndiri kugara kuningirike uri kumboite chiko kunze kwenyika ikoko uri pastor uchitaura zvezanu kuti ikoko dzoka kakuZimbabwe utakoti aiwa Zimbabwe huchi vanangagwa huchi pinda paground inini ukatopastor anototaura kuti ZANU-PF iri right achigara kuZimbabwe andipikisane naye because ndozoti ari kufesa the music ndonyaya yacho tinondichiningiri naye tinenge tichitaura onanga chifesa the music not kuti wobva wabuda uri koko vanhu vari kusafa people are dying every day vafana vedu they are jobless vari kurwa mitoriro tumbwa chuchi ameno vari kutobhema zvese malights ari kubhemwa chese chavangoningirikina chero TV plasma ikangoonekwa ikapwanya vari kuibhema zvese kushaya zvekuita ikoko ndokwazvakatotangira pfungwa dzakatodhanga nyika dzikakanganiswa wobva wauya pana kuti aiwa guys zvinoda kuti muve munge muri neutral hapana chatingamboti neutral machechi acho ese angori biased towards vanhu vanenge vane mari unotaura kuti iwo makandiwanodza aenda omira 2 good hours akamirira kuti ari kuningirikina ane patience eri enda kuchechi kwake ikoko unofunga kuti anokumirira iwa chero ukatomunamatira chidhimoni chako chikanzi hachisi kubuda zvinongodzi tonza unongotonzwa nemaasha kunzi chinge chitadza ichi maningirini mwana unomira 2 good hours amira nzi ari kudei munhu wacho ndiani what's that with that because of mari dzinenge dziripo mowa pana kuti aiwa iwe unofana kunyatsonzwisisa wobva unoenda unotora side iwe ndenda unotora side remunhu inini ndotononzwa side ndomirira kunzwa side rano imimi mbomira imi vanhu imimi mbomira hanzi iwe unofana kuti uya panapa ilindi panapa nditi ndobva ndati ndanzwa side renyaya ndotoenda kuUFI ndotosvika ndoti nhaiva makanti hanzi makamira 2 hours kuti munamatire uyu kauyu makamirira asi vamwe venyu vana venyu vechechi venyu vanotomira kana 5 days mozongobudikira 1 day chete vamira for 5 days vachikumirirai ichokwadi here unofunga unodzwa kuti chii ipapo and do you think kuti ari very willing kupindura maquestions vanhu vave uchitori mubhuku kuti ndinoda zvonata anokudza kuti ndiudze mibvunzo yacho do ndibvunza ndisanda accepta kuti ndiwe kunobvunzwa ndovananzi imimika ende musatenga musingazivi system yekuZimbabwe ende musatenga how many times pachinzi vanhu vachideletiswa footage musatenga musingazivi kuti kune mainterview hobho akatorambidzwa kutobuda musatenga mune zvinhu zvekunyebera kupusiswa nevamwe munhu panapa atitambire zvinhu zvakadaro hatisi kutambira zvichemo ini chandakungotaura ndechekuti that pastor ngaadzoke he must come back kuZimbabwe otanga kutaura zvinhu zvake ari kuZimbabwe otanga kurarama ari koko kana ane vana otanga kurarama nevana vake ari paground obva atanga kutaura kuti hey ningi ndiye akashata achiraramawo ari paground kwete zvokuti unoenda uko otanga kutsvaga mari ichori ikoko even chechi yacho meme dotovhurira kuchando ikoko kuma plus 44 ikoko ndiko mimi ndovhura chechi makati paground havana mari motozviziva inondozizaka kuti ndakandovhurira chechi paground ma1 chaivo hapana chinobuda aiwa zvinhu zvakadai zvine zviri right tiri kuramba kuti kana uchiti uri munhu waMwari siyana nekuda kusaidhira zvinhu zvisingaite ndozvinhu zvatiri chingotaura siyana nekusaidhira zvinhu zvisingaite izvo endai munonyara nyarai munonyarira kupi naye wakomana endai munotarisa nyaya dzanatagurei manyai tarisai iri kutendera video ina am the most targeted person andimboplaya zvimavideo zvavo panapa vakajaidzwa ndinongova ndichingobvarura munhu because once ndikachiplaya chivideo chacho maakutotanga kutoti unozonzwa nzi takutokurwa necopyright wachitaura wachiplayera ichi chivideo chacho takachimaster chigame ichi
tochimaster cheko takutoziva uzi munhu wapasta aiwa mana nigirikini try to be neutral kupi kwacho hatisi kuita izvozvo anenge asvotwa ngaarutse anenge anzwa kunge panapa neutral wacho uri kuita ushoma chimboendai kwaola munoswera muchiudzwa propaganda ananiki vanongoenda ikoko vachinosvika vachinoitwa mainterview endai munonzwirira ikoko muchiudzwa zveizvozvo panapa ina handisi kuteerera kusvika Zimbabwe yanaka tichanetsana zvisingatomboite ende gore rine richakatooma takatochaja hatisi kumbote America mukuita zvekutamba mukutamba fanisi kusekerera zvinhu zvakadaro vanhu vari kufa nenzara kusekerera zvinhu zvakadaro hakuna mabasa imimi moenda munoita maricho kunze kwenyika matanga kutaura kuti nyika yakanaka endai muitire maricho acho muZimbabwe enda unotsvaga basa kuna munangagwa kwacho unoti anokupa kana sende wakamutarisa fesi yake munhu wekuti anganza anokupa kana sende munhu wekuti anganza ane ke nani wani ke naye ndoska kutojoina mapresidentship I think kutsvaga kuti zvene kuti unozonzi ningi ngaadzoke mani. We are sick and tired of that nonsense. Hatisi kusekerera zvinhu zvakadaro so. Ine nozandi kunyazorwadziwa shwa. Ini ndikuti warwadziwa ndiri bita ini ndikurwadziwa muri Zimbabwe ini ndikurwadziwa ndochokwadi. Mutondibvunza zvakadai so this thing has been sponsored with my bitterness and anger. Nditori bitter zvekudaro. Nyaya dzekuZimbabwe ndiri bitter. ZANU-PF ndinotsvaka boikana zvinhu zvokuti kanti ndototadza kana kufema chako ndosaka nditomboya ndichaikutira kuzvidurura panapa munyatsonzwisisa zvinhu zvichiri. Anyway, kune vari muSouth Africa kana da registerwa company yako wobva wavhurwa FNB business account but usina work permit kana study permit, pane vanonzi education research ana Owen vanozvigona ndokubasa kwavo, they are professional, they are reliable. Zvibaba ishasha vabatei panhamba dzavo dzandatoisa pascreen vokuitira zvimwe zvese izvi, the rest is history. Haufanira kumboenda kwavari, haunide kudaro, unongotaura navo utori kwauri ikoko panhamba idzodzi dzavo dzinenge dzichishowa pascreen vobva vatokuitira plan. Zvamanje education research ishasha. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Ende zvama bookkeeping kana company chinge yakunetsa vanokwapaidza vanokuitira kana company yako zviri kunetsa kutadza kubalance mabhuku ako vabate panhamba dzavo ipapapa. Education research ndovega.